Hello guys, tokugamuchirai kune chimwe chirongwa chezim Facebook secrets and confessions. Last week pane imwe confession yandakaposta kufacebook group kwedu. So confession iyi yaiva pamusoro peumwe murume ari kuti iye asisina simba pabonde. So pane umwe munhu akazondi approacha kuinbox kwangu akanditi iye ane imwe solution yaanoziva inobatsira kuvanhu vekuti vanenge vasisina simba pabonde. Saka kana uri munhu ari kuteerera uchiziva kuti iwewe hauna simba pabonde kana kuti une shamwari yaunoziva kuti haina simba pabonde, you can listen to this recipe yandakapiwa, then you can pass it on. Maybe it will help someone, because donzo redu panapa pa Zim Confessions arisi rekungoverenga ma-secrets evanhu, asi tinoda kuti vanhu vawane ma-solutions pama-problems avanenge vatipa, nekuti these are real people, havasi imaginary people, vanhu vekutoti vanotouya nematambudziko avo. So regai ndibva ndangokupakurirai recipe yacho. Recipe yacho yakamira sekudai. So hanzi unotora panodiwa zai, then panobva padiwa fresh milk, panobva padiwa coke yemuchikeni yaiya. So hanzi zvaunoita unotora zai, kana watora zai rako obva watsvaga tumbler kana kuti water glass, obva wapwanyira zai rako muwater glass, obva wabhita zai rako riya. Then kana zai rako ranyatsosangana unobva watora fresh milk yaya unobva wangodirawo zvishoma, but usazodira zvokuti glass rinobva razara. Unofanira kusira space yecoke yauchazodira imomo. Then kana wadira maybe up to half mukaka, zvokuti water glass inobva yaita half, unobva wazanganisa. Kana mukaka nezai zvanyatsozangana obva wazotora coke iya, then obva wazopedzisa manje glass rako robva ranyatsozara, then you mix coke iya, mukaka nezai, wobva wanwa. And by the time yaunozonopinda muimba yemukati uchinosangana nemudzimai wako, hanzi unobva watotanga kuona ma-changes. Hanzi recipe iyi ukasaona change at the first time chingoramba uchiita, because iyi recipe iri very cheap. Maybe coke inoita mari maybe 10 rand, zai and I don't know kuti zai riri 100 mari, but kunoku kwatiri kuSouth Africa zvinhu izvi hazvidariki more than 20 rand zvaunenge washandisa apa. Saka kana uri kusangana neproblem iyi, please chingoitrya, then kana waitrya ikashanda, please come back ubva wanyorawo panapa pamucomment section kuti for me it worked. And kana uriwo munhukadzi uchiona kuti baba vasisina simba muimba yemukati, please tengai kana mumba mune zai, chimbotorai zai, then momixa nefresh milk, mobva mamixa necoke, then mombopa kuti baba vanwe, vobva vambosimbisa musana. Then mukaona kuti there is an improvement, please come back vanasisi muchitiudzawo kuti kwedu zvakaita sei zvakaita, zvinozobatsira umwe munhu mangwana. So once again recipe iyi hanzi zai, mukaka, fresh milk necoke obva wamixa. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.